Marashitara kwandiri direct. Kanti nyorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagozokubatsira kusika Afrika itsva. Zvino haisi kusika here Afrika itsva. Tawanda sejecha regungwa, tawanda semvura yegungwa sejecha regungwa. Takandechiti tawanda seshiri dzechimokotoparware. Zvino shiri dzechimokotoparware dzapfurwa. Rava mvura yegungwa negungwa pamwe chete. Zvino mozvitira vana vababa vangu. Shoko rakataura mukusiti Mwari waAbhurahama. Richitaura kwandiri. Zvikati Mwari waAbhurahama, nyika yakuguma. Zvino gadzirirai vana veAfrica. Gadzirirai vana vababa vangu. Mupinde muchechi yenyu. Nokuti Mwari mumwe chete, chechi imwe chete. Chechi yavanhu veAfrica yakanzi the African Apostolic Church. Munoverengwanira ugumi. Munodzidziswa mitemo negumi. Muna Mwari anopindura munamato. Vanomuteerera kamwana kapa anongoteerwa katatu muteerero wadzima. Ane chiva anongoteerwa katatu chiyo zvapera. Vakafa vanoona mato dzakasimuka. Yosechi. Haleluya. Yosechi yakapiwa masimba ose. Ari kudenga neari panyika. Ona tawanda sejecha regungwa. Tawanda semvura yegungwa. Haleluya. Saka mwana wangu anga atumidzwa zita rokunzi Tawanda. Zvino Tawanda. Practically. Zvinofarai vanhu veAfrica. Ndio chechi yenyu. Mouya muchechi. Tonamata pamwe chete. Muchechi ina Jesu anopindura minamato yavanhu vake. Muchechi ina Jesu anokomborera vanhu vake day and night. Vanhu vachifara. Ina chechi ina vanhu vake vari kupinza vanopinza vanhu mudenga. Ndiani ari kudenga napanyika anoti kana vanhu vafa vaenda kudenga kwaisenge yakwana anovadzosa. Tamukana Pauro Macho Africa. Saka ndio munhu wenyika nechedza chechi. Vanhu voya kuchechi vakawanda senyuchi pamuzinda. Semvura sejecha regungwa nemvura yegungwa. Zvino uyai muchechi yenyu. Tinamate pamwe chete. Muchechi inodzidzisa mitemo gumi. Nokuti mitemo gumi ndio kutenda. Kunamata kusina milawu ine gumi. Kunopinza vanhu kudenga here. Kwete vanofira muzvivi zvavo. Mweya vechiswa medhena. Mina handida kuti hama dzangu dziiswe medhena. Kwete uyai muchechi yenyu tinamate pai. Kunyanya maJohani Masowi, maJohani Marange. Tiri vapostori te. Jesu wedu mui. Mwari wedu mui. Johani achifa akasiyana. Johani Marange akavatara kuti kandafa ini munhu andosara achitungamira chechi ndiani? Pauro Macho Africa. Ndio chechi yenyu maJohani. Zvino musamira uku svikai pana vanga ndipeni hamuri umwe nokuti muri varidzi. Chako ndichako kuseva nodii. Noribatsirai varume nevakadzi vakoko vaipana vamwe vagare pasako. Kusi kuti vapinde kunyanya musingapinde kunogara pedyo navamwe. Kwete kuswera mumire makumbo achirwadza. Aiwa. Hatirume. Tinokudai. Amen. Tinokudai sokuda patinoita sadza nenyama. Haleluya. Uyai
vamwe free, hamunanikidzwa kupinda kwete. Vanopinda nevana mazaka negombo vachitodaidzwa naMwari vese, vachipiwa mwoyo wekutenda naMwari vese, vachiudzwa naMwari. Munai mugara muri pedyo navamwe vazokusvara makamira kure kure. Haleluya! Vanhu vabatsirei vamwe vedu, ruva rushepa kuendera kakurora usara dzore akazive Jesu vachimuraya akati Mwari Baba varegerere havana kubva kuti akaitwa kudii kuziva. Gloria Hosana. Amen. Gloria. Afrika voyakwana vokusvika